Mhoroi shamwari dzangu. Welcome kuNguva yeRubatsiro TV. Nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekuderedza mheremhere yeupenyu uye nzira dzinokubatsira kuwana runyararo rwepfungwa, clarity uye direction. Gara zvakanaka, bata moyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, e, upenyu hunogona kuve neruzha rwakawanda. Mabasa, vanhu, pressure uye pfungwa dzinomhanya pasina zororo. Unonzwa sekuti uri kurasikirwa, uri kurasika, usingachakwanisi kunzwa pfungwa dzako uye upenyu hwako hunenge huchikukwevera kumativi ese. Nhasi tichadzidza nzira shanu dzinokubatsira kuderedza mheremhere yeupenyu uye kudzorera runyararo rwepfungwa. Cut down unnecessary noise sources. Tarisa zvinhu zvinowedzera noise, social media, phone notification, vanhu vane drama kana zvinhu zvausingatombodi. Kana ukabvisa zvishoma nezvishoma, noise rinokukwevera pasi. Unotanga kunzwa rugare uye kufunga zvakajeka. Simplify your daily plans. Zuva harina kumbenge rakagadzirira kuita zvinhu 50. Ita 3 main task chete. Zvinobvisa pressure, zvinoderedza confusion uye zvinosimudza clarity yeupenyu. Practice mind silencing moments. Tora nguva 1 to 3 minutes pazuva yekungofema kana kungotarisa kunze. Moments idzi dzinodzima ruzha rwepfungwa dzichikubatsira kuona life from a calm place. Limit access to your energy. Kwete munhu wese anofanira kusvika kwauri. Dzidza kutaura no kana handikwanisi right now. Izvi zvinodzivirira pfungwa dzako kubva pakuzara nokushushikana uye zvinodzora emotional noise. Create a quiet mental corner. Gadzira space mupfungwa mako unogona kudzorera pairi pese paunenge washaya rugare. Whether it's prayer, meditation or grounding thoughts. Kona iri rinova source yekuzorora richikubatsira kutiza mheremhere yezuva. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira dzishanu dzinokubatsira kuderedza mheremhere yeupenyu. Gara wakadzikama, chengetedza pfungwa dzako uye uwane runyararo rwemukati. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nokuteerera Nguva yeRubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira runyararo runouya kana waita space mupfungwa dzako.